Uri busy pamberi pavanhu kuparidzira vanhu. Bvai mabasa erima, tine kuti muite zvakaipa. Musabe, musaroye. Iwe wakaisa zinyoka muchiuno. Saka mamwe majaji nemapasta ane nyoka. Vanenge vatori nemishonga inofema kana chidhumo chake chee chiri pasaidi chichimuudza kuti izvezvi panapa pakoti panapa umwe jaji ada kujairira kuda kuti azokutorera chinzvimbo chako ndini uyu. Saka makwikwi kaya. Eh, makwikwi anenge akuita. Saka uyo bva atuma chidhuma chekuti ina anokarova kajaji ikako handikona pamwe kane kakagona zvakanyanya ka eh. Kobva kada kutozopuwa chiposi chekuti chakadarike uyu. Tingati makwikwi kana kuti vamwe vanhu vakuita zvemapipi. Mapipi manje, makwikwi emapipi. Makwikwi eh. emapipi eh, kushandisa pipi nekuti akutoita masandawana. Ya, maona manje. Saka manje nyika yacho inoita sei kana tichishandisa mushonga dzakawanda kudai? Ndosaka uri kuona ka vari kurohwa ka vachirara pasi. Ah, ah, itarisaka zviri kuitika zvacho. Vari kurohwa chikonya umwe ari kungodzi umwe anongofriza. Ya. Varara pasi. Akangodaro zvaari pasina kana chamuruma kana chikungofriza obva zvotopera. Hakuna munhu. Inenge itonzi next step, next stage takutopinda pamwe. Tatopedza. Kuti uno munhu zvatoo zvimwe tasaka zvikuitika zvacho kuti zvakaoma sei bhozi hamai kwakaipa kunze. Aindiona kunge zvinonaka. Zvikunaka mai manje. Zvikunaka because tiri kuna 2017 ka. Zvikunaka ka inyaya yekuti pakazoita mhinduro yekuti nyika ine yange yaonekwa kunzi zvishuwa panyanya vanhu vanyanya nyika ino iyi nemishonga. Zimbabwe inoyi vanhu vanoda kurarama nemishonga stereki. Panyanya kuti munhu anoda kuita ukuru hwese, anoda kuti ane ukuru, anoda kuita ukuru hwekuti angoti nemushonga chete kuti ave nemukuru, ave mukuru pabasa mushonga, akuda kuti mukuru pauniversity mushonga, zvinge zviita. Saka kana izvozvo kana kumahure kune futi mushonga. Ya, saka zvekutsvairwa zvese kwese hakuna pari kusiwa. Kana kuti nyika inofanira kusara iri smart. Kuti kana takutanga kurarama ine semataurwa zviri kuti ichanakidza zvekuti anzi chero ana America ava nana Britain chaivo chaivo vachatozombonyatsouya munomuka kutozombonyatsotarisa kuti so ado that Zimbabwe here isa yakutanga kusumuka yakusumuka. Vachatouya. Ko wechishanu wekumadokera? VekuUK ava anodai vatambira vekuUK vaperere ikoko. Vasai vachida kutraya kumobiliza vanhu kuno vachitanzi zvekunamatira pamuti ngatisiyei, ngatichinjei mutemo. Ngavachinje mutemo kwavo kuUK vaiti handi vakuti vakuda kuchinja nekuti ivo vakaenda kunogara kuUK ka kwavanonyatsoona kuti kune kuchiita kupenya mabuildings kuite Vakunyara kunamata vasina bhutsu manje. Vaona manje. Saka vakuda kuita kuna Queen Elizabeth, kuna nani, kuna nani, kuna na Charles Prince. Chichi. Saka tinofanira kuti tinopfekawo bhutsu kuti Charles Prince anyatsoona kuti zvishwa mupostori ari kunamata. Tsvimbo ya suspend gandanzara. MaBritish zvavakaitora vakaenda nayo kunoisa kumaofisi kwavo, hamene kwavakachengetera ikoko kwavakachengetera vachiti toda kutora simba raMwari rigare nesu kuno. Vakaritora, vakangotora tsvimbo havana chavainacho, simba riri kuno. Ingori tsvimbo iyi. Vaida kuishandisa vakapfeka bhutsu. Mutumwa akanyatsotaura akati tsvimbo iyi zvavakatora tsvimbo yakavharwa neiyi yandakabata inenge ine simba ndiinayo inini muridzi. Iwe ukangoitora hapana chaunoona, haina chainoburitsa ipapo. Saka ivo zvakafanira ii paakafa nditi vati kati vamhanyira unotora tsvimbo yacho, katinotora tsvimbo yacho nekuti yaite zvai vozi vanga vanyatsozviona varungu vanyatsonodzviswa Mwari ari apa apa akanyatsotamira kuvanhu vatema tatrai kuita izvi neizvi tatadza. Munhu uyu ana Mwari zvataura ndezvaMwari zvishuwa. Saka varungu vachichi zvimwe zvacho vanenge vada kutraya kuvharidzira imimi kuti musazive kuti Mwari akadai imimi akatiza kwatiri, akatiza isusu. O Mwari akadai isusu vekuZimbabwe. Mablacks. Blacks, okay. Yes. Akata bozi mataurwa zviri kuita Mwari akatama kuvarungu nekuda kweutsinye hwavakaita pakuuraya kwavakaita Jesu nekuzotora vanhu vatema zvii zvavaita vachitora vanhu vatema vachinoita slavery uko vachitora vanhu vatema vachitengesa vachitengesa vanhu vachishanda. Ndo zvakaita kuti Mwari atsamwe nezvavo, atsamwe kwavari. Asi kutaurwa kwazvinoitwa zvo zvichinzi Mwari achisika varungu aiti ndo vanhu vari padhuze dhuze neni. Akavapa njere. Aiti ndo vanhu vari padhuze dhuze neni, ndo vanga vari padhuze. Kutaurwa kwazvoitwa zvinzi vainzi ndo vanhu vanga vari padhuze dhuze naMwari. Saka Mwari akazotiza nekuda kweizvozvo. Because akavapa njere achiti vadzidziso mablacks. Ape vamwe, vape vamwe manje. But ivo vakabva vakutadza kutipa njere dzedze Vakutora- vakuuraya Jesu. Ona kuuraya kwavakaita Jesu kwanzi kuri very coward, zisina kunaka. Utsinye wacho wakanyanyisa nekuzotora vanhu vatema vachiti, "He, tora vanhu tiwashandise uku, zviri kushandisa havasiona mabhabhuni." Kutiti ndo zvakarambwa naMwari kuti munhu wese munhu, ndakakusike muri vanhu mese muri equal, makafanana. Hapana aifanira kutora mumwe achiti ichi chakati, ichi chinoshandiswa sechimhuka. Muri vanhu, maifanira kupanana njere, muchidzidzisana kuti, "Aiwa, iwo hauzive gold rinotorwa roiswa pachimuchini, rokuyiwa kuyiwa, togadzira mari, toita mari," kwete kuti ubva muti haazive, saka ndakumutorera gold rake, naiye wacho ndo handamutora, ndonomushandisa. Handidi kumuona kugold. Ona, handidi kumuona kugold ikoko, ndomubvisa, ndo handamusunga, ndomuisa uko, ndomugarisa kamba kari kuseri uko. Ona manje. Saka murungu akashatako. Ndopakashatira murungu, asi Mwari akati hamufaniri kumutonga, ndomutonga ndega. Ya, musamujaji murungu, iye ndini chamujaja. Nekuipa kwake umusiye. Garai mese, hapana munhu anofanira kuramba mumwe kuti nekuti akazodai. So imimi iwe unobawo futi, unotadzawo. Saka mese ndokutonga ndega mese, hapana anotonga kuti iwe hatidi kumuona. Sezvo vanhu vanotaura ka zvokurwadziwa, "Inini ndikuona murungu nekuti bare rangu iri ndakaremadzwa nemurungu." Wakazosvika uchiti ehe, zvakaitika nguva yacho ka, vakapinda nguva yacho vakangwarangwara, imi makapusa-pusa, vakamboda kuitai zvakati, but zvakatongwa, zvichatongwa kugadziswa naMwari izvozvo. Ya, zvigadziswe newe. Ndozwa kutopara. Wozivawo futi kugadzisa kwacho kwari kuita, uri kutogadzisa uchiwondonga futi. Uchitopara mhosva. Uchitopara mhosva futi pamberi paMwari. Uri wagadzisa chii kana uchiti uri kuti haudi kuona murungu wacho akubira, nditi iwo wamubvisa apa kuti asabe, asi iwo wakutoba wese, kuti zvekutoti hauchatodi kuona vamwe vako vane ganda rakafanira, kuti toti ndoda kungozvimba dumbu ndega, ndiite mari ndega, ndiri tiri tiri chete naJames naPeter, tingoguta tiri tiri, vamwe vese adyai mahuswa, imimi mheno muri mombe, furai nesango makadaro. Mai, kana wakadaro zvinoizviita. Mwari wacho urati anoti uri right here kauchiti wadzinga uyu, uchiti akakubira, akakuitire utsinye, anobva atiti uyu akatonaka, iwo hausi right. Ona, wakatodzinga atori right because murungu atori nani, because anoba achigadzirisa. Ukuona manje murungu anogona kukanganisa asi achiripira futi mhosva dzake, because akagadzira, akamboisa magetsi, akaisa chii, akaisa tara iyi, nanhasi uri kuifamba iyi.